So Zimbabwe, Comrade Geza is coming at 20:30 today, 26 March. Ngatitarisei vachitaura. MaZimbabweans, ndini wenyu Comrade Blessed Geza, Comrade Bombshell. Ndadzoka nguva ino takaitirwa chari kuti murambe muchiti Comrade Bombshell vari kupi. Ndine special message yandiri kuuya nayo kwamuri. Ngatisanganei paTwitter yangu kana kuti paYouTube na 2030 Manheru. Ndatenda. So check in the description box tabvataisa link ye presa yacho 2030 chakachaya sharp. We will be there making sure that you get the exclusive news. Sekutaura kwatiri kuita guys, chinhu chapera, chinhu chabikwa, aenda.